Kusangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV mhuri yeZimbabwe. Meanwhile, Bruce Moyo, the councillor for Ward 22 in Bulawayo, was arrested and denied bail for the crime of incitement to commit public violence. What did he do? He carried a placard inscribed "Release Timber in the 78. No to one-party state. We demand fresh elections. Stop corruption." Those are zvakanyorwa pachi placard chake. So kutorwa kwaakatoitwa ikoko iye kansela ward 22 ari kutonzi bewa rinyimwa zvomanje manje ndo mhosva hombe ari kusungirwa iyoyo. But mu constitution yeZimbabwe zvirimo, it is written on section 59 pakatotaurwa kunzi munhu wese ane kodzero dzekuita peaceful demonstration. I don't think kuti it's illegal to hold a placard, but in Zimbabwe I don't know the way yavakuda kutraya kuita zvinhu zvavo. Hatisi kunyatsoziva oro vakarwadziwa neplacard racho zviranga rakanyorwa pamwe mashoko akasvika ikoko, nekuti dambudziko rinozoitika nderekudai. So panoitika zvinhu zviya pavanenge vachiita vanhu vachiita in solidarity of chinchichi, vanhu vanenge vakasungwa vachida kunzwisisa kuti vazoitwa sei. Vanhu vanouya vakabata maplacard, panenge pane majournalist, macameras chinchi, and kana zvinhu zvatongopinda mukamera zvakutongoenda kwese worldwide zvinhu zvinenge zvichionekwa. So pamwe ndo zvinhu zvakanyanyisa kuvarwadza, but I don't know kana crime yekuti munhu angatonyimwa bail yekunzi abata placard rakanyorwa kunzi release ningi akasungwa. But in Zimbabwe it's a crime. Ukaona kutonyimwa bail panyaya idzodzo vakomana hazvina kumira zvakanaka. Iko zvinezvi ndo situation iri kuitika, kuna chisingafumuke zvichabuda pachena chete.